Police Commissioner General Godwin Matanga last week deliberately avoided Vice President Constantino Chiwenga, fearing backlash from President Emerson Mnangagwa. Now iyi yava kupisa manje muri Zimbabwe. Kwa zvakuendaka pane chinhu chinenge chinoda kuitika pamberi apa. Chinhu chichashamisa vanhu. Sana mina mashoko anobuda nyogwa muzara nadzo kuti subscribe or like or turn on the bell icon. Tinoona muna umwe nyogwa muchinzi pana pamuzimai. Instead of inviting Chiwenga, Matanga extended the invitation to former Vice President Kembo Mohadi to commission 450 police vehicles. Sources within ZRP headquarters revealed that the original invitation was intended for Chiwenga, but Matanga altered it due to concerns over the ongoing power struggles within ZANU-PF. Now iri panapa yachizokora manje tikuona kuti pane motokari 450 dzakakomissionwa dzemapurisa dzinza aiwa ndedzekuti mapurisa kukwanisa kufera maSADC delegates. Panapa zvamungoziva kuti kamiri wenyika ndi Mnangagwa anoteerwa naChiwenga, the second deputy ndi Mohadi, but later invitation inenge yakanzi Chiwenga ndiye munhu ari kufanira kunokomishina those vehicles, but Matanga anosvika unorabhisha unoti hatimudi ngatiisei Mohadi. Chimbofunga kuti kana uriwo mutungamiri and then uri kufanira kukomishina kati ndiwe mukuru panguva iyoyo, woona munhu mudiki kwauri achipiwa the powers to override you, how do you feel? Panapa tiri kuona kuti Chiwenga is now a hot potato because everything is now against him. Ma-institutions ese ari lawyer kuna Mnangagwa aiwa ava kumusideline, ava kutodismissiwa from his duties. Chiwenga hapana pata kutongomuona as an ordinary citizen, but he is the very person akaita kuti these guys vakwanise kusvika pavari, kudya kwavari kuita zvingade zvakapera izvi, but ndiye akaita kuti vave secured vasvike pamapositions ewaya. Chipotidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi, awa chinonyatsa kuratidza betrayal. Kana comment section medu musangano subscribe or like, turn on the bell icon.